Vazugur. Ei, vazugur. Ei, vujai. Vujai mutandavari. Dine zvizhinji zvandinoda muzive zvehondo yakare. Zivai muromo wehara wandiwo unosvipa makare. Handitaure kufimbinyura setswa kwete asi ndoda mungware. Kuziva mbuya hudzwa zvimwe ndoda mutozvinyore. Handidi muzunzwa neguhwa ini sekuru venyu ndaive mukare. Vazukuru, yamunonzwa kuti hondo iya iri mboni yangu iyi. Ivura munotsika iri vasina mabvi ndivo vairi tonga. Utsinyi nokumbunyikidzwa ndo makasho ainge akatisunga. Taigaro yeredza mvura pamatama kusvimhira nyadenga. Misodzi yedu ndo yaibva yadiridza dzindero rugare rwaititonga. Hakuna nomumwe muganda redu waiva namafuta tose tainge mudzonga. Ko taigosimba nepi isu taiswera mumunda womuchena kuforwa kana kumhunga. Minda yomubhunu yaive nyika pano neseri kwegomo ramabvunga. Mutema waizongopiwa ukabanzurwa kekurima chokukanga. Taimuka mambakwedza chaiwo huchangotsuka hutunga. Ko waizviramba nekupi kuriko kwaizobva musowa wekusvinyanga. Ukati nhasi ndakuonawo yaitova mhosva muchena yekuvinga. Waitimwa nesvimbo yegorofu pwere dzakaringa. Vazukuru, zvose zviri mumboni yangu iyi. Vazukuru, mumunda womuchena maisava newaigara badza. Uye zvekuwanikwa uchiita nyambo waizvindwa botsa kutandadza. Rimwe zuva taive mumunda wechibage tichidiridza. Ndikatiwo ndibate mhashu kumba ndigonofambisa sadza. Chiwepu chakandimhara musana mabhurukwa ndikanyorovedza. Ndakakaviwa nejombo romuchena nanhasi hudyu inondirwadza. Gore dema nachimedza ndivo vakatozondisimudza. Ukasakoshesa basa zvakare ndinokupfuudza. Izvi aireva nechingezi madzore foroma ndiye waipindurudza. Zvaitaura kudai chivhovhoro ainge akandinongedza. Zvose vazukuru zviri mumboni yangu iyi. Vazukuru, dzimba nomunda zvairi pamutero. Zvotiwo zvemwana woga woga aibisirwa mutero. Urudza hombarume vaibisa zvemutero. Wese aita basa remavoko nyangwe muruku wetsero. Mubhuna hakuna waimubvunza vanasikana vedu waingobata chibharo. Kana nemi vanakomana waitoti kutomba magadziko. Zvaishura rufu ukaramba kana kuita nharo. Kwaive kungodzikisa mudhebhe bhunu ropedza shungu dzaro. Vazukuru, zvose zviri mumboni yangu iyi. Vazukuru, chisingaperi chinoshura. Takazogara pasi ini chitepo kagovina tongwe gara. Takaenda Mozambiki vamwe veduwo vakatevera. Tikadzidza kubomba zvose nekuteya zvimbambaira. Tadzoka takange toita bhunu rokunyangira. Shungu dzichinge bundu mumoyo tikati ivhu tinoritora. Vazukuru, pachimoyo vamwe vangu vakaitwa murakatira. Vose gonzo mundongwe namombe shora. Vose vazukuru, pachimoyo ndo pavakasara. Vazukuru, zvose zviri mumboni yangu iyi. Zvimwe ndakuita ndichikanganwa asi ndakanyora pasi. Ndisvitse bhuku rangu riri mukabati mwana wamirisa. April 1980 takazotora nyika. Ukava mufaro kunanasa mutoko mandau. Nanasa manyika. Musika vanhu ainge atitakudza gate remufaro kupembera. Ivhu muzvanza zvedu kugukuchira. Kana vezvitendero vakatenda ishe vakatsikidzira. Vamwe vakakanda hakata kudeketera. Ndo ivhu ramunotsika iri vazukuru taritora. Vazukuru, ndoziva mave kuda kunotamba. Chitimo se Happy Independence Day Zimbabwe. Makore makumi mana namatatu. Hadzisi nyambo kana zvirawe. Zvikukutu vazukuru zviri mumboni yangu iyi. Endai munotamba.